ZANU-PF has described its Ward 7 by-election victory as a strong endorsement of the party's leadership and development agenda. Sanapinda mashoko ZANU-PF zvichidaitira chiti charamba tingowina by-elections nema-elections ese panguva ine kunoonekwa kunzi after vaita victory yekuward 7 panguva inoi vakunyanya kuwedzera kuganza chaiko ZANU-PF aiwa iri kushoka vanhu. Sanapinda mashoko buda nyuka panguva ine ndobva subscribe like on the bell icon. Tipina now. In a statement on Monday, Masvingo Province spokesperson Pepukai Chiwewe said the results reflect public confidence in ZANU-PF's government. Ward 7's results have confirmed that the people trust ZANU-PF's visionary leadership and the development agenda. Chiwewe said His Excellency Dr. Idi Mnanga's focus on inclusive development is benefiting even urban communities, while the opposition's self-serving interests continue to be rejected. He further emphasized the province's loyalty to the ruling party. We are proud to declare Masvingo Province as ZANU-PF stronghold, where the party's commitment to the people's welfare is unwavering, Chiwewe stated. Observers note that the by-election outcome highlights sustained support for ZANU-PF across Masvingo, demonstrating the party's ability to maintain influence in both urban and rural constituencies. Panova poster this picture muri kuona ramukomana simba rashe shoniwa wamuona kuti ndiye akahwina the constituency in my elections musi wa13 September 2025. Panguva inoi ndo mashoko aripo panguva inoi uchionekwa kunzi ZANU-PF panguva inoi iri kuburitsa masense, iri kuburitsa zvairi kukwanisa kuti ikwanise aiwa kukonvinza vanhu kuti vavhotere ZANU-PF, and zvirikubva zvaitika at the same time vatiri kuona kuti opposition leader ari kugonosonchamisa anozikanwa kunzi ndiye mukuru weopposition panguva inoi haazi kuva involved muna active politics. Panguva ini ndo paari kutopa masignals ekuti ava kudzoka again mugame. Mbotidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ida comment section yedu mafungiro enyu. Subscribe or like, check on the bell icon.